blood. Unaona munhu. Chiri pa chiro chako. Isagara kuna seventh ngo. Ndara chiro zoma makakenera. Ndiname ndinokuziye iwe. Pachirodzo. Unaona ro chironda ichi. Unaona chironda ichi. Ini nechangu chepachirodzo futi. Chitori kwakunaki. Stress akatirwisa. Apa nakadona konyera chiro madhambos apa. Kuzokorazana akunaki zvatanga. Akwira muti. Akwiri mbisemdini kutokutipa. Akwiri mbisemdini. Konyora tida utana madhambos achiro meke. Ana tenge. Yone geza ni. Ndakangura ne Usher. Ngora chironda ichi. Tenda pane mumpesi wakananetsa naye tiri muclass. Kana ana minokusainetse. Kwangune vasendera ndikakusero unosikira. Takapinda nepadhena. Gara chingani kana anogada amapostori ngati mapostori nechingani. Uyo postanga aribu. Ndokura nacho chihonda chino. Utole timbe yawe. Sara chinzo ichi. Chakadzuru minosakati. Vanesa namkazi. Munyarare. Takabada pura. Mamuzi yaita chibaduseni. Amai goti chakudzika takati minokudzika. Amai goti chakudzika ndikasasa. Vaibika chibadha kuseri. Kana minokudzika inetse kune masendera chi kumaraini. Munozorana nemapedza chikoro. Takapedza chikoro. Amai bamura. Takapedza chikoro kana ya kuseri. Sendufa ndokwa takabamura ndo vakabva chironda ichi. Waibamura. Aidzani John Chitenge. Chirikiketa. Taura nyaya yako sha. Taura nyaya yako. Masetting tatsemurana nawo tendanesa na kubabreak chikoro. Uyu angari mutsago. Ina paraka unoziva kudhara. Unozata ari kunyeba. Pekutanga paanyeba. Angasata kugara muna 7. Agara muna Rubatika. Na 7 wakazoenda. Vakazoenda kwa kuna Rubatika. Rubatika endera kajani. Vana nemunhu kuti akakuti uri tsage. Aiwa pane nyaya yangaitika. Black ndo zvaninga ari muplata. Angari mutsaga vanhu ava vakabva kumapanya waiziya. naNewton. Newton chimamunya muchimuningina chake. Vakaitona zimai manje ava. Vakati matsaka vakaene hondo yapera. Wazvarwa kupi? Angari matsaga isusu takapiwa vanhu kunzi wako neuyu womuperekedza kumba akasikaziyomba kwawo. Una 7 akazoenda. Amnanda? Avakadzora kumashure. Ini ndakaenzana naNewton pamakore. Mamureji, mwana sisa singerese. Isasika msukuru. Na ukanezwa msipanje. Sasika msukuru. Saka isasika mwere. Ndingo plato. Ndingo plato. Saka isasika mwere. Ndingo plato. Sangana mvuzi. Wozi ndingo plata tinzo. Isasika mwere. Wozi chakudzika isasika mwere. Ina katara tikazesika mklasi masemu. Klasi yakaiswa ava. Yanga ine I think 1-5. Bepachirodzi. Angesanga ari matsaga. Vakabva kumusha. Vanga kubatwa nehondo. Unoziva wakapinda muhondo. Vakabva pfungwa dzavo vaita nga vanopenga suwa. Mapinda same class makulata. Wasangati mamuri sasika muclass. Special class. No mama muri. Aiwa, itori class yakatofomwa gore iroro. Inzwa papana Mrs. Mangoyana. Mrs. Mangoyana ndi sisi wangu. Aiwa, Mrs. Mangoyana ndi sisi wangu. Right. Ndo vakandibudisa muklasi yamukunyora. Ndichipinzwa muklasi yemabhambe angabva kumusha. Kogara pasi wakuenda kupi? Gara pasi apo akumana. Isati rapera.
Uzwa 99 ero. Ndo 1966. Ndo 1966. Uyu ndo 1966. Newton ndo 68. Vakadzora mumashure. Vanangwara matsaka ndidakadzisa Jonas. Vakadzora mumashure. Nehondo. Uyu muhombe kwandiri vakadzora mumashure nehondo. But kana wabva kuhondoka uneka muhombe kwandiri uneka kupenga kaunako so kana wakazvarwa 1960 pindura uyu akainzana bangu ini ndakauidzana naNewton but ndoziva kuti Mutsaga iyeka anga asikazive kumba kwavo after Gweja ndida vaiperekedza saka ndaimbovaperekedza nekunoku ndinoasiya una rubatiko ndombovaperekedza nepakati apo ndozodzoka inika ndaingovarasisa ishuwa Matsaga wakazvarwa kupi Mutsaga wakazvarwa kupi kunyeba kokumusha kwawakazo waiziva umba kwenyu waiziva umba kwenyu nandiri mupesi wako usati nandiri mupana wako chachiri pana yangu ichi vaida kutomamiswa ndaitova defender ndamsenzisa iye naYellowman Roddie ndinaiperekedzwa ndifamba nemabodyguard Newton kungosimba zvake masimbi emai manje inosasita rake chero do you know that surname yake anonzi Godfrey Chinyani but akazotsvaga Sheckom yake akunzi Godfrey zvitso Chinyani tainzi Godfrey Chinyani Godfrey chafudzika maticha aisha kuti ndou aivhenekeza. That's why vakazoenda ku-technical college kuti staki kune madofo kwadibeni vangari slow right mirandi kutaurire mirandi kutaurire gara pasa ndidakaudzisa kupfeka dhavinsi negrasshopper nepathfinder iwo mudharewo Eric Davis unoiziva here. Eric Davis waiziva here. Iwewe baba Roddie unoiziva iwewe. Wakambotenga hembe mubaba ziyo. Iwe wakambotenga hembe mubaba ziyo. Waperera mubarons iwewe. Barons. Aya ndo vaitenga macardigan house. Uyu aperera mucardigan zvimacardigan zvaita ngeDavinci apeka cardigan house inini ndidakatomuratidza kuti kune bhutsi inonzi Emmanuel of Portugal anga nechibhanzi chi-exquisite chibhanzi chaiweka nechine 3 macolors chibhanzi so nechibhutsi chikaburika mugomo chekuratanji
Iwewe manje. Saka wangone mari mvura inini leo. Waiwana kumariyo. Wangone msaka. Mamza wangu waisenza, ngeshi yangu waisenza kudara. Ngeshi yangu ngari. Supervisor ku Zimdancehall. Unozikela. Andiziye taura we. Mamza wangu ngari supervisor kumanika wakangano uyu chaakangogona cheto mandi kutaura ngotaura kuti sekuru wake ndimaiki muntu aiyo ndo chaakangogona chete kungoti angane tumarekodzi twashuga mainoti ndo chaakagona maiyo mama muna 7th pamarekodzi ashuga mainoti mama muna 7th apa unoziva panext page dhafu zviripo apa ndopa vakagara makore akawanda ipapo kavari matsaga futi vairenda 2 rooms dining nebedroom achirara pamusofa sofa but wakakurira kupi oright ayo kokumusha kwawakabva kuhondo wakandoona nchibva kuSt Peters wakatogara uchi sei wakadzorerwa mumashure andadzorerwa mumashure une makore mangani izvozvo andadzorerwa mumashure une makore mangani iya inde 53 inde 53 wewe une 55 yani 55 semakazenza ayo hatina kuenzana aiwa se wakadzorerwa mumashure bosi wangabayiwa nehondo ichimurenga vakabvizo pane nzvimbe klasi yakati grade 5 vakabvaona kuti chi mwana wedu kuti arambe because ndinoda kugara kuna Mangurenje kuti mwana wedu arambe achifamba pamba nedistance kubva kuna Mangurenje kunobata kuSt Peters nzvimbo yandakaona inini ndakazokonzera kuti nanyuten akadzorerwa mashure newton akaiswa grade 3 ini ndakaenza nanewton pamakona ngoma nemunin'ina mabhambi ese futi matsaga ese matsaga aya but anyways waita Godfrey Chinyani akunzi Godfrey Ruzvidzo but rake chairo is Godfrey Chinyani saka zvaikonfuse maticha kuti Godfrey Chinyani Godfrey chafudzika muklasi waupedza kudaidzwa nesene manje kuti mumwe akabva kuhondo mumwe akarwirwa hondo andina kanapanyadzi unoketa ayo tineko kumusha kwedu kabati ndakazvarwa kuno paiti wakonda isi mosha kabozi yana hondo saka mdara jija zarakola nongana rakandosha gozi nini tidopamede inokonosha isi mosha kai unoshana chiko utatore mastring asina unoshana kuno kunoshana